Southern African Development Community SADC haizi kumira nokuda kwokuti yabva issue a statement on Zimbabwe ichiburitsa its theme kana its agenda aiwa for the upcoming SADC summit. Aiwa sambina mashoko avataura aiwa vanobva vataura pamusoro the SADC industrialization week iri kufanira kuitika end of July ichino extenda kutanga kwa August. Sambina mashoko avataura nokuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Atomboperi mushe muri Zimbabwe nozoratidza kuti aiwa kutopera kwa July tinenge tatova neSADC munyika yedu yeZimbabwe. Notonyora vachiti SADC to convene the 7th Industrialization Week to promote innovation to unlock opportunities in the region. Vanobva posta picture ramuri kuona iri avanoposta pahendo yavo yeFacebook vonyora vachiti the 7th SADC Industrialization Week 2024 in Harare, Zimbabwe. Ndovanyora theme vachiti promoting innovation to unlock opportunities for sustainable economic growth and development towards an industrialized SADC. Ndo mashoko yanoitaura panapa vachiti aiwa they are now moving aiwa vakuita their 7th industrialization week ichatanga musi wa28 July ichinoextenda to 3 August. Mune Zimbabwe hazviperi mushe chimotudze mafungiro enyu kuti munoti kudii noita kuti unototi aiwa SADC kana yatongova muZimbabwe ka aiwa yakutongoprepare nawo dzesummit uye uchampionship wakutongopinda munyika yeZimbabwe. Kana kune vaya vaitaura zvekuda kuratidzira kana kuda kudii tochiona kuti vachazvifambisa sei. Aiwa chimotudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro statement releasiwa neSADC muZimbabwe. Pine comment section medu dzemafungiro enyu musana subscribe kulike chino turn on the bell icon.